za misa fungwa urikufungei kuza misa fungwa kufunga panyika hapana asingafungi asi urikufungei urikufungei kana ofunga uchaita sene zvaurikufunga wapedza kufunga ava vanozviti vanofunga sezva vanofunga zvisingabatsiri vamwe mukufunga unogona kunzi wafunga asi usina zvawafunga zviri nyore kufungira nokufungidzira kubvunza kuti uri kufungei hakusi kuti haufungi kungofungidzana kuti tisaramba tichifungirana zvaunoti unofunga uri kufunge nemwana wavanhu wawakamitisa ukaramba uri kufunge nomukadzi weshamwari yako wauri kutorana naye uri kufunge nemurume weshamwari yako wauri kudanana naye pavanhu muchinyepera kunge musingazivani chero pasina akakuonai chero musati mabatwa imi muri tu muri kufungei nazvo uri kufunge nemurume womunhu wawakatora ava makore muri mose mwene wake unomutsvaka unochema mhuri yake yodya zvinokodze zvironda uri kufungei funga kane zvemota nemba yawakavakirwa naye munhu wemunhu ehe vanhu ndevamwari asi kune vanhu vane vanhu vavo uri kufungei hauna chawakabvisa kuvabereki vemwanasikana uyo basa kumubvisa hembe saka ndiani achari makura uri kufungei nazvo newe mwanasikana unoyamwisa seiko usina mwana chinhu ichi chakaipa ichi uri kufungei nacho uri kufungei nouyo wawakasiyira urwere asina mhosva newe kumuurayira muri masenda kumuita kafira mberi uri kufungei mai muri kufungei nababa vamunochengetesa mwana asiri wavo nokuti vane nhodzera dzomwana chokwadi ndimunochiziva baba muri kufunge nenherera nechirikadzi yamakatorera nguo yayo neminda yomuori uri kufungei uri kufungei nenhema dzawakareva kumudzimai wako uchiti waenda kumiting yekubasi iwe uri kumba kwamarwei chero pasina akakubvunza chero pasina akakuona iwe nowawaiva naye ndimunoziva kwamaiva muri kufungei uri kufungei nemari yakashayikwa mumba uriwo waitorwa kanotengera pfambi yako zvose zvayaida sanyepera kuzungaira mukoma chamu uri kufungei jaya uri kufunge nemusikana wauri kutambisa uchiziva hako kuti hausi kuzomuroora uri kudanana naye kuvaraidza nguva kunge nguva inochema rudo runa makuva uru asi makuva haana rudo uri kufungei pamunenge muchifunga potai muchifungawo kwakabviwa
ine zvamakaita muri kufungei. Uri kufungei noyo wakarasira mhosva akavharirwa uri kunze uchizviti ndakazora mafuta eshumba negarudzi. Hazvinei, asi uri kufungei. Uri kufungei noyo wakashayisa basa nokuti wakaramba kuvata newe. Funga ufungisisi. Uri kufungei nepresent yawakapa mudzimai wako uchiti ndiwe waitenga asi uchiziva hako girlfriend yako yatenga. Funga ufungisisi. Mai muri kufungei nezvose zvamakauya nazvo kumba muchiti munotengesa madhoi rijoni. Imi muchiziva ini chikomba chenyu chaita zvose. Mungavhara isu kwete Mwari. Muri kufungei. Uri kufungei nemari yaunobira murume wako uchichengeta hama dzako. Dzake haudi kudziona. Uri kufungei. Uri kufungei nemurume wakanyepera kuhani munhu kuti ndisekuru muri pwere kumatope. Hazvinei, asi uri kufungei. Chero vanhu vasingazvizivi, chero vanhu vasina kuzviona, Mwari navatumwa vakazviona. Uri kufungei nazvo. Zvivi hazvisizivi nokuti zvazikamwa, asi zvivi zvivi nokuti zvagara zvivi. Uri kufungei. Uri kufungei nechikomba chawakaindirojusa kumurume wako uchiti ndisekuru vekugokwe. Newe uri kufungei negirlfriend yawakaindirojusa kumudzimai wako uchiti mwana wavatete. Uri kufungei. Uri kufungei neropa rawakatevura navose vakaurawa panzvimbo dzakavanda. Munoti Mwari haaone here? Haazivi here? Muchazvidavirira pazuva guru rokutongwa. Muchati. Dzamisa ndangariro uringe shure kwawakabva. Hongu mberi kwatinoenda kwakakosha. Asi ziva iwo zveshure. Usati ndini mudla zvinorohwa. Ucharova ndiwe rimwe zuva. Pakatadza panoda kutendeukwa. Makomba ezviva anoda kufusiwa. Matsima orudo anoda kufukunyurwa. Oramba achiyerera mumwoyo oti paupenyu. Uri kufungei. Uri kufungei.